Right, Samantha, welcome, and we want to start by asking you, the interaction that you had NaComic pastor mubasa ramunoita iri bekutanga how was it? Ndafara kuti wanditi Samantha ufungi ndatozvisuwa rangu nditi Gonyeti so yeah thanks so tichitanga na Prosper takatanga rini pane skit yatakaita. That was our first skit yandikaita ini naye amai mufundisi vari baba mufundisi nofunga ndo ingatori first day redu kusangana akauyiwa kuseti. I don't know kuti akauya sei kana kuti kozi takazodhumana kuseti vari baba mufundisi. We did skit yoyo ainambonetsa. It was kuita kunge tatomboriesa kudhara zvanga zvingori boom zichitoendeka. So kubva ipapo yange yango mai mufundisi so yeah ndokusangana kwatikaita naProsper zvakava ndizvo zvakazovhura madhoo emamwe maskits atakazoita akawandisisa. Toda kuti Prosper anenge akatarisa this show so toda kuti tinzwe kuti how would you describe him in the process yebasa renyu, his character and everything? Prosper chimunhu chiribo munhu anonakidza, munhu wekuti okay, there is a time yekuti kune vamwe vanhu vekuti kana tiri pabasa unonzi ngatiite serious kuti tidei zvinhu zvifambe. No, Prosper asi munhu akadaro. Munotoita basa muchitoseka zvezvekuti munotosati wotapedza. Like my days andaishanda naProsper, shuti tainonokerwa nekushuta zvezvekuti taitoziva kuti takanzi shoot wainzwa kufara zvezvekuti kuti yes takuenda kubasa, because it was majokes after majokes tichishuta, majokes after tashuta, before tashuta, throughout angangori majokes ekuti tainakidzwa ende basa richitorohwa kwete kuti taingofara zvisina kuru, basa raitorohwa tichitorohwa majokes kudaro. And dzine hasha but dzidi hazo kuzvirakidza, but wega uchitoshanda unotoona kuti wei yanda kuenda nayo I think ndakuprovoka munhu so rega ndidzoke kudai. So saka dzaibobuda iri hasha pane pamunoti pane musi wandaprovoka zvishuwa? Ndakambomuprovoka ka1 takaenda kuevent yeNet1. So pane zvakaitika ikoko fanditsiura ndikadati haiwe chichi so yainditsiura kuti panapa pane vanhu vakawanda, vanhu vanorespecteka. Isusu manje nechimufakose tasatanyatsoziva kuti kana wapa vanhu you have to behave. Mine ndakadenzera kuti chiko dzakadhiniwa vadzatoti handichauya kushuti. So makuseni acho I had to ndakamunyengerera pafoni vandazotorana naMagi ndikati Magi andeiva taenda kubasa kwake kumasasa uko kunomunyengerera tiri pabasa, but takatosvika mood yakatochinja achitonakirwa zvese zvitofamba bho. So but ndambomuprovoka. Ngatimbotarisa any day that you say or any moment that you say you regret having met him. Working with him. Andina moment andinoregreta kushanda naProsper. Ndinotoregreta kusashanda naye kuti kodiwe dai tanga tiri kutongoshanda tese zvinhu zvichingoendeka maitiro azvaitika kudhara. Yes, as Bus Stop TV tiri kupusha, iwo as Comic Pastor and Associates vari kupusha, but munozoti vanhu mamajairana, as I said kuti taingotanga kutoita skiti kutotange mari yese ende taigona kuti takatogara tichitaura nyaya totonzi ngatikaite kaskiti akantobuda totorova chinhu chototenderera chotoita chihiti. So handingati ndine any moment andoregreta kushanda naye. Obviously pane lighter moments makaita mese in the work. You have been talking about my issue kuti tine chingojoka as we are working. One lighter moment that you say hey this one Bona kuti Prosper even nanhasi ndakakuratidzai kuti masevhero andikaita namba yake ndakamti Prosper sawira mukuru. And to me ndisawira wangu ndisawi chaiwo kuti ndotomudza kuti Prosper zvakamira so. Prosper hazvina kumira mushembo ndikandiro mari mbichana. Prosper ndikudo chakati. So I cannot say kuti
kusaziya hangu vamwe but kwandiri nini zvesepo. Obviously there are things zvekuti kana muchishanda mese pane zvimwe zvinhu zvekuti kunze uko munhu anenge asingadi kuti vanhu vazive kuti ndo zvandiri mataura nyaya yekuti ane hasha ende munhu ane discipline yokuti kana pasvika panyaya yekuti kubasa and how you behave around people is one of them. Is there any other side that you think anoita hide? Prosper is open about his life. As you can see, if you go pa social media page, pa Facebook pake, anobudisa mukadzi wake, anobudisa chi. I don't think with anything to hide. I mean, kusaziya zvangu, but he's very open about his life. Vanomuziya vanotoziya kuti Prosper wedu akamira so. Yeah. Isisu manje tinoona maskitsi tasuwa kuona ika muchita maskitsi mese. Koma kaitana sei? Hatina zvatakaitana kukura. Handimurikuona kuti dai takaramba tingori shed 1 ingori bus stop chete, dai tisina ma associates, dai kusina anozana mai Joe, dai kusina dai maybe nijo achita zvake ega dai chi. So kukura, as you grow vanhu munopatsanurana, uyo achitawo zvake uyo achita zvake, chatiri kuda ndechoti industry ikure. Yeah.